A 20-year-old from Chegutu arrested mushure mekubatwa nemota yainge aba ndokuita accident nayo. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinokupai. Uyewo musaskipe video rinoi, onai video kusvika kwarinoperera. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yemukomana anonzi Ronald ane 20 years dzekuberekwa wekuChegutu uyo akabatwa nemapurisa mushure mekunge aita accident nemota yekuba apo akaroverana nemota ye private security company towards Saruwe River along Bulawayo Road near halfway. Ronald mota yaakasungwa nayo aba yaiva mota yerudzi rweHonda Fit iyo yaiva yakabiwa kuChegutu. Mapurisa epaSaruwe ndiwo akazokwanisa kusunga Ronald nekuti mota yaaiva aita tsaona nayo yaiva yatoripoterwa kare kumapurisa kuti yainge yashayikwa. Izvi zvakaitika nemusi wa10 April 2025. Mune imwe nyaya, inyaya yaMhofu kana kuti ngoni dzashe anova iye murume weSocialite Madam Boss uyo aipa dzidziso kuvarume achiti nyangwe mukadzi akazoita mari yakawanda kukunda yako unofanira kuita uchimumisa pane zvimwe zvinhu, uyewo varume isaiwo effort pakutsvagawo mari even vakadzi vachiwana mari yakawanda kupfuura yenyu. So ladies and gentlemen, without wasting much of your time, I want you to listen video raMhofu vachitaura, but muchipedza kuona this video ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. More updates are coming. Chandakudzidzisa varume inini ndangu handina munhu akandidzidzisa akawanda. Pane vanhu vaingondibata vachiti mpanayo handling it mukadzi wako apopula kwa iwe kuchita sei. Ndosvika paunozona vanhu kuti kaMhofu anochengetwa nemukadzi, Mhofu irombe, Mhofu chichi because havanzwisisa kuti iwe uri kuita sei. Because inini handingati madhamu vari kushanda paFacebook vari kuita mbiri. Ndoendawo paFacebook inini totangoda kuitawo zvimabasa zvangu paFacebook ndichiti nhasi nhasi ndaprinta madocuments, nhasi ndatenga printer yekuita malogo, nhasi ndikuita graphics. Handikwanisi kuzviita because chatiri kupusha isusu brand raputika nderamadhamu rekuti Madam Boss ratakatanga tese. It's a family brand though the mother is the face. Handika of which inini I have other things that I do outside that. Saka varume advice yandinokupai ndezvekuti chekutanga, mukadzi akabata mari yakapfuura yako anotaura. Vakadzi vanototaura, ipapo hamumbofa makazvitiza. Vakadzi they talk, especially mukawirirana ukazoitawo imi varume munoshuta. Tinoshuta ndochokwadi. Ukazobatirwa kameseji unoudzirwa ndiri kuhura nemari yangu. Ini ndiri kutenga chikafu panapa, raguta rakunohura nemota yandatenga ita ngemhosva. Saka imwe advice inobva kune vamwe vakuru vamwe vanoti hanzi ini handibati chinhu chatengwa nemukadzi. Ndo vamwe that's how they solve the issue. Hanzi handibati chinhu chinotengwa nemukadzi, ingava mota ingava chikafu, handidye chikafu chinotengwa nemukadzi. Ndozvinoita vamwe varume zvemagunvost, but zvinhu zvachinja magunvost. Mukadzi basa rake nderekukuhelpa kana wakamuroora ari mukadzi wako. Temp your ground. Authority varume ngaaite basa iroro ari under you. Chero akabata mari yakawanda kupfuura yako kana ari mukadzi wako, you control that woman. Musa sacrifice your pride as a man kana your ego, your masculinity just because mukadzi abata mari makuzvita varanda muchingoti ndingadi ndo vari kunza kamari tikazoda. Murume mira chero zvichiramba zvichibondera, simuka uite mabhinda uko. Iye achiuya ne5,000 uchiuya ne200, but uchimira semurume ende uchimudza kuti izvi hatiitwe pano. Ukaona mukadzi ako kudisobhey abata mari angagara iri mhuka. Iyo advice ndikukuudza vanhurume because handisida kuti varume mufe. A lot of men are dying nedepression, vari kuzviuraya, masuicide awanda. Murume stand your ground. Usaudzirwe nemukadzi because abata mari. Waenda neCOS rako muudze kuti mai mwana kuno kuti iri kuEurope yes, but inini am an African. Yes, handisi kuti inini kana maenda kubasa handito ndinofunga kana ndiri munhu ane 5 senses. Pane kamukakuudzwa kaunzi suka mapureti kake kuda kukuwachisa.
toda kusotesa kuti kusaka imatadza kusukwa maplates chiwanda square chingobibirika tikofa vazonongosera makagara munhu mukuru ingotutaura ndiri munhu mukuru wani takafungwa ndotadza kufunga wenini kuti mukadzi aenda kubasa ndotadza kungosukawo maplates asiwa manheru kana kuti kungobatirawo wana kana kudii saka uboti varume hawafunge zobva mada kutsimbidzira kuti wacha zokuda kumusotesa anobva ona kunge it's an insult but zvinhu zvitori romantic zviri sweet just like what Mr. Etias was saying kubikira mukadzi kana kuti kutsvairawo mumba mukadzi aenda kushift hakusi kudyiswa ndo zvako baba kutochinja kwaita zvinhu saka vazhinji manje havagoni kuzvaaccepta varume vari kutaridza kuaccepta reality iri paground yes makasa achinja njuga dzachinja shiri inogona kunge yanzi yabvuta rekeni but hakuna rekeni yabvutwa neshiri musanyeberi shiri haifi yakabata rekeni varume iadvice andiri kukupai sevarume aino ndimi muri kuchema shiri haifi yakabata rekeni chinongoita ndechekuti shiri iyi inogona kungochinja kuti nhasi ndoda kupfurwa nerekeni yeuyu mangwana ndoda kupfurwa nauyu hakuna mukadzi wese munhu anoda munhu anorespect anomurespect mukatoona akuda pane zvaakutoitika yatomuka yemusango yazebhura risisiri dongi